azvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare panapa pachannel yenyu nema-updates manyama. Nyaya iri panapa yandiri kusangana nayo pano pari kunzi muchinda waya anonzi Mike Chimombe ari kungoti nyaya dzacho dzakungonetsa kuti apinde mukoti. Unoziva kuti pakakamirwa wakomana ndo ana mbudzi dzacho kana mbudzi yadhura, I don't know whatever, kuti mbudzi dzama-millions makadziona kupi. It's a topic for another day zvazvo, but inyaya yakatoitika. So panapa pari kubuda pari kunzi High Court Judge Justice Kwenda touches storm as sick Chimombe fails to appear in court again, demands his appearance this afternoon by a correspondent. High Court Judge Justice Pisrai Kwenda Mande had no kind words for Zimbabwe Prisons and Corruption Services ZPCS after they failed to bring fraud accused businessman Mike Chimombe to court. These guys vane lawyers akawanda and they've been trying to what the way out. Toita say kuti tibudirire panyaya iyi because panga pachipisa nyaya yembudzi yanga ichinetsa zvisingaite. So iko zvinoizva na Mike Chimombe akachaende manje kukoti kwacho. Angonzi ari kurwara. Last time pakabonzi lawyer wacho umwe anzi aenda kunoviga Tsano wake. Tsano anzi aenda kurufu kwa Tsano amini. Ndakatombobvunza kuti kati asi Tsano wacho vakafira kune dzimwe nyika kana kuti ku UK ku London. Tikangoti nyaya dzawo dzanga chimwita. I don't know kuti strategy iripo ndeyekuita sei, but panapa majaji akutokecha mafeelings pari kutopisa zvinhu zviri kurwadza. Ndiri papo ndasangana nenyaya pano pari kunzi paitika zvekare tsaona imwe mu Bedbridge Road. Zvinhu zviripo hama dzadiwa podotoboti nyika inamato. Handisi kuziva kuti Zimbabwe iri kutanga botso here kana kuti chimbori chii, because panapa there's been an accident at the Lutumba toll gate near Bedbridge Boja and Eben Connect bus collided with a truck. Reports say more than 10 people have tragically lost their lives on the spot. 10 vanhu vafira pa spot. Simply means vamwe vachazononingirina. Saka zvakakosha kuti mucheke ma relatives enyu. Inini panapa munongoziva ndasimba nacho kuti titaura kuti hama dzenyu dzafandana. Kana unoziva kuti hama yako yangaenda unopinda Eben Connect ichienda yarohana netrack. That's the current situation right now in Zimbabwe, Bedbridge Road. Zvakakosha hama dzadiwa kuti muende munotarisa. Topatava pane nyaya yemadzungairwa vaya vaya vekutengesa struggle vakuzoti vakafungidzira kuti tikatora danga rakazara nehwai zvakazochinja hwai dzakatiza mudanga. MDC kune nyaya iri kunetsa ikoko. Munongoziva kuti nyaya dzandidi kunyanya taura nedzadzo because tikazovapa relevance vakapera. Isusu ndisu tinenge tiri kutoziva kuti vakapera ende takaignwa nezvavo. But it's very important kuti tionesanewo kuti mungozivawo mhuri yeZimbabwe kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo pa this political party ye-MDC. Saka nyaya iri panapa pari kunzi the court ruling comes after a challenge by MDCT Vice President Elias Mudzuri and several senior party members including Edward Kokora, Gift Kanjana, Denford Moyo and John Nyika. The applicants argued that Monzora had orchestrated an illegitimate Congress that failed to meet the constitutional requirements for such a gathering. The purported National Congress held in December 2022 by the second respondent Monzora as the National Congress of the first respondent MDCT is declared null and void for non-compliance with the first respondent constitution, ruled Justice Shaw. According to the judgment, the Congress lacked a quorum as key structures such as the Women's Congress League and were excluded. Right, nyaya iyi inoitika ndekuda so akusina chimunko sekuti akandambozviita. Ndakambonzwa kuti even harvest house checho yanga iri MDC house yayi kwatonzi yanga yato flea market because vanenge vakunetsa kuti vachipeya mabills. So inini zvangu ndakazvitarisa semunhu ndinyaya metician anoweka nyaya kunge medzi ndinoonera ndechitoziva kuti this guy strategy apa strategy yandiri kuziva ndiri kuona inini myself ndeyekuti zvakurema kuti aramba ari leader mabills anenge apo. Kune vanhu vagara vanga vachishanda kuMDC vanenge kuramba vachidzoka kuti Monzora tiri kuda masalaries edu tisi tinogada harvest house mari yakunetsa kuti ichibuda. So anogona kuti iye akutoona kuti zvakutostrena iye pamwe anombotanga kana kamusika mari inenge ichitengeswa musika nemukadzi wake kumba anenge akutambirisa vashandi vekupolitical party isiri kutombocontesta kuma-election. Simply means mari dzacho dzimwe dzinenge dzisiri kutobuda mhuri yeZimbabwe munongoziva zvinhu zvine zvichiitika. Saka ini ndiri kuona kunga strategy yekutanga guys ndakuda kusarenda chinhu ichi ndochibuda sei ndo maonero angu because mapolitician vakangwarisa. This guy muri kuziva even maoffices ake yezvinhu zvake zvaanoita career yake, he is a lawyer by profession. Akatosvika pakutobudisirwa zvinhu futi kumaoffices ake atadza kubhadhara rent. What more vashandi vekupolitical party isisiri kuunza mari. Ende muri kungoziva zvakaitika ma-USAID machinji zvana Trump zvezvo vakangobata zibhemba vaTrump vakakata zvese. What more political party muchapuwa chii? Majournalists chacho vamwe vaiwana mari kubva kuside koko haichapindi. What more anani ngirikini baba zvakunetsa. Saka atonototi it's better nditosiya chasara ungonzwa kuti harvest house yacho yakutongovhurwa sechechi. Ndozvo zvatosara zviri papa. Muri yeZimbabwe mungaziva ndinotaurisa. But the nyaya metician kana watondinzwa kana watondiona taonana kana uchingeri first time yako kusvika panapa gara wafollowa uti subscriber nekuti nyaya dzinouya panapa
akudyiwe rinopisa kana watodya. Ndamboti nditsanangure, ndanzwa kuti pane murume ari kutaura kuti vanhu vekwaMaranda neMberengwa svinurai. Ndoda kuti unyanye kunzwisisa chinhu wani. Vanhu vekwaMaranda vakatosvinura kare, kubva kare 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 kare. Asi chausinganyanyi kunzwisisa pavanhu vekwaMaranda neMberengwa chinhu wani. Vanhu ava havadi ZANU-PF asi havana any alternative. Nokuti even zvese zviri kuitika kwaMaranda neMberengwa, vanhu vanonzi ndo maMP avo ndo vacho, hapana munhu anobva kwaMaranda. Ende ZANU-PF chaiyo yakatozvimeka shuwa kuti vanhu ivavo havafi vakawana munhu anobva munzvimbo yavo kuti avamiririre. Saka iwewo chausinganyanyi kunzwisisa ndechekuti vanhu vekwaMaranda vakatoona kuti the only way to survive in that environment kusapota ZANU-PF. Otherwise kana usingasapoti ZANU-PF hapana chaunacho. Inyaya yekuti zvinhu zvese zviri kuitika kuZANU-PF kwaMaranda kazvina kuna Maranda zvinhu zveforce. And in the same time chaunofanira kunzwisisa ndechekuti vanhu vari ikoko vakanyimwa mukana wekuti vawane vanhu vanogona kunge vachibva kwana Maranda vachitungamirira maposi mugovernment. Uchatoona kuti vanhu variko vashoma vanenge vachitungamirira mugovernment ikoko. So by the end of the day unoona sokuti vakapusa asi havana kupusa. That's the only environment yavari ivo. Environment yavari inoratidza kuti havana kuwana base yokusana. So ukati svinurai kana kuti mboonai unenge uchitovatuka ivo pachavo nokuti havana chavanosvinura because havana anovamirira, havana representative iriko. But ivo pachavo vakatosvinura kare. Izvozvo zvavari kutoita ndozvavakatoona zvinotoita kuti vakwanise kurarama munzvimbo iyoyo. So ndanga ndichingoda kuti unzwisise kuti iwewo kana ukatarama nemonopoli yeZANU-PF inongokuudza kuti ZANU-PF haina chakanaka chainoda chainogona kunzwisisa. Zvakangofanana nezvauri kuona zviri kuitika zvesezvi. Togona kutaura kuti Geza, togona kutaura kuti army, togona kuta sei. Anyone who comes there, even ukaenda kupolice station iri kwaMaranda, hakuna police station inoshanda nezvido zvavanhu. Zvoshanda ikoko ndizvo kushanda kuti iwewo unosapotani, uri kupi. So kana iwewo ukaripota chinhu chako ukawanikwa wakadzvinyirirwa chisingabudiriri zvaunoita, the best way you can do kutotamba ngoma iripo. Ndozvakafanana vanhu vari kwaMaranda kwe. Vanotamba ngoma iripo. Ngoma iripo ndeyekuti dance according to the tune yeZANU-PF. Ukati dance according to the tune of ZANU-PF unogona kutorarama. Ndoona. So by the end of the day, chero ukazama chii, unomboziva here kuti munhu akatsikirirwa haagoni kuita chinhu unless awana mumwe munhu anomudzikinura. So the only way you can do, iwe kana ukaona Harare ichitadza kusumuka kuti iti ZANU-PF iri wrong, then wozofunga Maranda, chii chaunofunga chingaitika? Hakuna chinoitika chaunoona chinozobuda ikoko. So by the end of the day, the political arena yeZimbabwe haibvumi nzvimbo idzodzo kuti dzikwanise kureza above what you can say about politics yokuti vangagona kuchinja, because the environment yavari haibvumi zvose zvaunofunga izvozvo. But kuti ibvume inotofanira kuita kwaita change of government, then those people vopiwa their own space yokunzwisisa. Ndosaka ndichiudza kuti zvese zviri kuitika muZANU-PF iwo kana uchida kuona, ndosaka ndichiona kune umwe munhu anogona kuuya kuti opposition haina basa. Iwe unofunga izvi zviri kuitika pese vanhu vanoti takamirira signal. Iwe unofunga pane vanhu vari kutadza here kupa signal. Inyaya yekuti zvinhu zviri kuitika zvakaoma. Hapadi kana kutamba ipapo. So ndozvongova izvozvo zvakafanana vanhu vanoti vanhu vekwaMaranda neMberengwa.
vanhu ivavo vakatsikirirwa zvokuti chero ukada kusumudza gumbo chaizvo unenge wakadonyura. Ndo vanhu vakatsikirirwa ivavo vanotoda kuti patange paita change of government. I hope kuti Chamisa is the only person anogona kuuya kusunungura vanhu ivavo, because hapana chaunoita. Even nyangada kutengesa ng'ombe yako chaiyo kana usingasapoti ZANU, zvangofanira kuti wana kuitengesa. Andowaona. So by the end of the day, and those people, they are believing in my traditional way of living. Ndo anongoita kutaura. Saka unofunga kuti munhu anori kutarama traditional way of living angaita chii? So I just wanted to allude kuti don't blame those people. Vanotodawo support. Semaonero aunoita iwe kuti kana ukaona Harare ichitadza kuti ZANU-PF muri wrong, what more Maranda? See it that way, and you will see kuti vanhu vakwaMaranda vanotodawo support yenyu imimi kuti mutange machinja. Kana mukakwanisa kuchinja zvinoitika kuHarare, woziva kuti nekwaMaranda zvogona kuchinja. Then you find kuti hakuna leadership iri strong. Most of the people vanenge vakapuwa leadership ikoko, unotopuwa leadership nokuti uri wani, unoitei, unosapotani. So even if kana ukaendayo unoona kuti vanhu vakamirira zvinhu zviri kuitika ndezveZANU-PF. ZANU-PF plays its political in a strategic way. Saka usambonyanya kubvundukira nevanhu vokwaMaranda. Ingoziva kuti vanhu vokwaMaranda vari kudawo change. The way how everyone ari muZimbabwe vanoda change. But pachavo vanofudzwa kunge ng'ombe. Ukafudza mombe inopedzisira yakungoti zviri kuitika panguva iyoyo ndozvinoraramisa.